Vedare tadzoka zvekare nechimwe chirongwa. Apologies for the poor sound quality nekuda kwekuti I have recorded this episode whilst I am on the road. Regai tibva tapinda mumamessages edu. Hanzi makadii zvenyu mukoma? Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Mukoma ndiri uyo wevamwe vakasangana nesituation yekuti ndakambosvika pakuti kana ndikambomira hangu kunamata zvingasava nani here. Zvekare zviri nyore kuti ungoti kumunhu namata kana kuti ita zvakati, but kana uri iwewe unenge urimo musituation yacho unokwanisa kuzosvikawo pakunzwisisa. Mukoma, varoi variko, ende kana usati wambosangana nazvo unokwanisa kutoti idambe. Inini ndakasangana nemurume wangu uyo ainge akura but ainge asati ambopinda mumarriage. Side rangu semunhu ainge akamboroorwawo but murume wangu uyo ainge akandiroora ainge akangofa zvainge zvisina kana kumbonzwisisika. After afa ndina vamwe tete vangu vakanditi kuna vamwe tete vedu vainge vaine the same problem yekuti vaiita vana vachifa, but tete ndakabva ndavaudza kuti inini rangu ropa rakatengwa paCalvary. But mukoma, that statement riri easy kutaura kana uine a minor problem, but pacho paunozosangana nechallenge chaiyo chaiyo, mukoma, regai hangu inini ndinyarare. Saka ndakazongobatirira pamurume uyu ainge ati anoda kundiroora. Ndakaroorwa, but from the day ratakatanga kugara tose takati takarara ndokubva ndanzwa kuti murume wangu uyu ainge achiita maactions aya ekurakidza kuti ainge achiita bonde neumwe munhu. Saka pandakalaita tochi yangu ndakabva ndatoona chimwe chinhu chainge chiri pamusoro pemurume wangu ndokubva changonyangarika. Apa nhengo yemurume wangu yainge yakatosimuka zviya zvinorakidza kuti ainge achitoita bonde nemunhu ende yainge yakatonyanyisa kusimuka kwayo. Ndakamumutsa tikabva tatanga kunamata ndokubva tarara zvekare. Inini manje ndakabva ndaita sekunge ndainge ndatopara mhosva. Ndainge ndava kungorota ndichiitwa mukadzi nevanhu vandainge ndisingazivi, asi kunamata handina kana kumbogara ndamira, ndaingonamata each and every day, asi painge pasina kana change. Ndakazosvika pakuti nemurume taikwanisa kutotsanya kana wiki rose, but kuhope taingoitwa bonde zvakadaro. Kana zviri zvekuitwa bonde tingangoti zvainge zviri nani, nekuti mumba medu makazosvika pastage yekuti inini wacho ndaitoshaya kana pedhi rekupfeka. Apa inini nemurume wangu tose tainge tiri maprofessionals ende tose tinoshanda, asi ndakasvika pakucheka matshirt emurume wangu kuti ndiite mapads. Takazogara mukoma nashi makore akawanda pasina kana mwana, but kumadoctors taingoenda but painge pasina kana chinombobuda. Kunamata takanamata mukoma semunhuwo wekuti ndainge ndichirarama ndiri muPentecostal. I know kuti mentality yacho ndeyekuti kana munhu akawirwa nedambudziko tinongoti you did not pray hard enough, but hama dzangu kana dambudziko risiri rako it is easy to say that. Mukoma nashi ndainamata kusvika munhu wava kungogomera zviya zvekuti mazwi ose unenge wasvika pakumaburitsa, but uchingosimuka kubva ipapo paunenge wakapfugama kungonopinda mumagumbeze wobva watoitwa bonde nezvimwe zvinhu zvaunenge usingatombooni. Nemurume wangu takazosvika pakunetsana nekuti iye ainge achiti ngatimbofamba, nekuti also panext door pedu paiva nevanhu vaya vanoita zvemasowe, but mazuva ekutanga ndainge ndakazviudza kuti I would rather die ndisina mwana than kuenda kuvauki. I remember kuti in those days ndaiti murume kana akati handeiti mbonotsvaka help elsewhere, ndaibva ndatanga kutoridza song iya yamaicharamba yekuti hakuna chombo. But the day murume paakazoti kwandiri inini kana waramba kufamba kuti tiwane help ndichatora umwe mukadzi, ndo pandakazorealiza kuti 9 years had gone by in marriage but mwana achiramba. Finally I agreed, but under the conditions yekuti we will do it in secret. Mukoma nashi takafamba ndikabva ndanorapwa, zvikabva zvanzi murume wanguwo iye ainge aine masari akabva aitwawo zvaakaitwa. Tikabva tangobvawo ipapo. Mwedzi unotevera ndainge ndava kutosvipa mate. Now takazotoita vana vedu vatatu
asi takazoita vana ava tatokura. Saka mukoma, kana uri iwewe unenge uine dambudziko, usanzwa avo vanongokuti pray hard, nekuti izvezvizvi ko angaziva kuti inini nemurume wangu kuti tizosvikawo pakuita vana inyaya yekuti takazoenda tikafamba tikanouchikwa, angazviziva ndiani? Ndosaka ndangoti regai ndingokupaiwo my confession kuitira kuti vanhu vazive kuti in life unokwanisa kutosvika panzvimbo yekuti wega unokwanisa kunamata asi situation yako inenge isingatombochinji. I know that there are people who will judge me, but neniwo ndaiti ndisati ndasangana nedambudziko rekushaya mbereko ndaitovawo holier than thou. But dai ndisina kuzouchikwa, ndingadai ndisina kuzokwanisa kuitira wangu murume vana sezvandakazoita. It was not easy kuti ndinge ndichigamuchira kuti sari rainge riri pandiri ndiro rainge rakaurayisa murume wangu, because mukoma, I read so many books ayo anoti vanhu vaya especially vekumaswowe vanorapa nemamarine spirits, but ndega ndakazosvika pakudzidza kuti uyo anonyanya kutaura nezvemamarine spirits ndeuyo asina kumbogara awana dambudziko rekuti vanhu muchechi vanosvika pakukuudzai kuti aiwa, it is the will of God, kana Mwari vava kuda muchazopiwa mwana, but iwewe unenge uine problem mukoma, ndiwe unenge uchisafa day in day out. Patakazoenda tikanochekwa masari, handina kana wandakamboudza, we just kept it as a secret until today. Vedare ndo message yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu. That was a confession. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi, hai, please vigai and post for me. Ndinokumbirawo kubvunza kuti murume wangu mabhora ake kuti asanhuwa like they do ndoita sei? I used to think kuti varume vese are like that since inini ndakaroorwa ndichiri mhandara, but ndakabva ndazorealize kuti it's not like that. Murume wangu hangu handidi kumusiya, but it is a turn off. Smell yacho kana akangobva mukugeza, even after an hour anenge ava kutonhuwa, and iye anofarira kuti ndinge ndichimudya nhengo yake, but the smell will just be too much for me, so much that I get turned off. Ndakambonzi na best friend wangu ndipote ndichimusheva in time, but nothing changes. The smell is so bad, and the smell inonyanya kubuda paya pakuita bonde zvekuti jira rose rinotanga kunhuwa. But kana mukangopedza kuita bonde zvobva zvatoti zii, no more smelling. Saka ndakazoitawo boyfriend, but tainge takatombodanana hedu tichiri kuchikoro, saka takazotanga kutaura paFacebook kusvikira tazosangana. But side rangu, I just wanted to see kuti zviri kumba kwangu ndo zvakaita varume vese here kunze uku. But mukomanashi usiku hwose inini neboyfriend uyu takaita bonde ameno kuti kangani, but painge pasina kana smell yakambobuda. But kumba kwangu ngoma ndiyo kungonzi kana matanga kuita bonde mweya unosimuka ipapo. It's like murume wangu uyu anenge achitoburitsa mweya or something ipapo handizivi, or maybe kuti munhu wekuti anenge achitozviitira tsvina, I don't know, because the smell, it is just bad. Kunyangwe uchitodawo munhu wako, but my feelings anotosvika pakupera, nekuti kana mukazoona mweya unobuda pamabhora ake, mweya wekuti kunyangwe ukaspraya an antiperspirant paari, but zvinotowedzera kunhowa. Inini hangu ndasvika pakuita give up vanhu vaMwari. Vedare ndo message yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Apa pari trick apa. Hanzi ndakazobuda kunze ndikabva ndanoexperimenta, ndikabva ndaona kuti kunze uko zvakasiyana nezvandiri kusangana nazvo mumba mangu. Ngativapeiwo maadvice mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Confession yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi, Bronashi madiwa baba, imbondivigaiwo chiso. Okay, inini ndiri murume ane makore 42, ndine vana vangu vashanu.
vakabva kuna amai vaviri vakasiyana. My first born atova ne16 years. Ndakaroora ndikagara nemukadzi wangu, asi mukadzi wangu uyu anonetsa kunzwisisa. So takati after 3 years of marriage mukadzi wangu akabva atanga kuita musikanzwa, tikabva tatanga kupiwa counseling. Zvikabva zvanzi mukadzi wako haana chokwadi ende iyewo ainge ari mudiki. Iye akabva akumbirawo a second chance, tikabva tagara. Asi zvinhu izvi zvainge zvichingondidya mumwoyo. Ndakazosarudza kuita umwe mukadzi ndichida uyu kuti ange achienda, asi iye mukadzi wangu wekutanga haana kuzoenda. Ndokubva vazoita vaviri, vakabva vagara vose makore akati zvandinoita ndine musha wangu ndega. So ndakasuduruka kubva pandakazvarirwa ndiri pasaidi. So ukuwo vana vanodzidza kudhorobha, vese handidi kuti vange vachidzidza kumusha. Ukuwo handidi kurijekta musha. So ndinodai so vakadzi vanochinjana kudhorobha zvese nekumba. So ndinoti anenge aenda nevana kuholiday haasi ndiye anodzoka navo kuchikoro vachivhara. Anoenda navo kumusha haasiriye anodzoka navo, asi dzimwe nguva kana ndisina mari havaende. Ndinogona kuunza amai vacho vari kumusha kutauni, takagara hedu zvakanaka. Nawo mukadzi wandaiva naye kuno anova ndiye mukuru ane kamwe kamukonyo so ibho munhu hake, asi ane kadhati kakusatsuurika so kutaura kuno haapo pamba. Takakonana mushure mekunge ndamusendera meseji inini ndainge ndiri kubasa panguva yacho kuti sezvo iwe uri ikoko kudhuze nechipatara chimboenda unotestiwa, ndichipedzawo ndiri kuuyawo ikoko. Ipapo akabva abheja kunyenama chaiko, asi anositestiwa. Ndakamuudza kuti taita a very long time tisina kana kumbotestiwa, kana waramba usadzoka zvekare mumba mangu. Shuwa iye akabva asarudza kuti zvainge zviri nani kuti asadzokera mumba pane kuti tinge tichienda kunotestiwa. Ndakafunga zvakawandisisa kuti why mukadzi uyu aramba today kuti ange achienda kunotestiwa. Ndakabva ndaonawo zvimwe zvinhu zvainge zvakawanda. Iyewo haana kana kuzotombodzoka. Ndakabva ndatomushayisa mukana wekuti ange achiuya kuzotora hembe dzake chaidzo, asi soon ndichaita kuti ange achiuya kuzorongedza hembe dzake. Imba yaparara. Mukadzi uyu aramba kuti ange achienda kunotestiwa neni. So ndakazomhanya ende ndiri kufara. Ndakamhanya ndikaenda ndikanotestiwa, ndiri kufara kuti I am negative. Fast forward, inini ndajaira kugara nevakadzi vangu vaviri. Mungandidii? Please advise me. Ndoroora here oro ndigare neuyo asara? Asi pachangu ndiri kuda kuti ndinge ndichiroora umwe mukadzi, voramba zvavo vari 2. Uyu anga ari mudiki ndiye achazova mukuru pane uyo achazouya. Kana paine anoda hake ari matured asina pamuromo, anofanira kuti ange ari mutsvuku pachimiro chake to replace uyo aenda uyu, nekuti iye ainge ari mutsvuku. Ende anofanira kuti ange ari ready kugara mumba zvemarriage chaizvo, anoziva nhamo, anoda kuuya pane mumwe. Asi kana ukagara neni unogona kuzotosara wega. Tine maissues futi nesecond wife zvakaitika kuprevious marriage yake zvandisina kunge ndichikwanisa kugashira. Ndakazotozvinzwa nemakuhwa, asi pachangu haana kana chaainge akambonditadzira. Inini handiwane zvinoshamisira, asi handirare nenzara. Kana ukaita 25 to 30 years akaenda uyo ainge aine 32 years, anoda imba, taura neni kuseri paWhatsApp, text, call, usanyara kuuya, tinotaura. Kunyanya uyo anodawo vana vangu, anobvuma kuenda kumusha cause gore negore tinorima. So it is obvious ndiwe unenge uchitonokanda mbeu pasi. Handidi tsotsi. Be negative nekuti inini handina HIV. Asi kana mukandiudza kuti gara ne1 haisi hora futi. Asi kana pakaita anoda kupinda ipapapa, you are welcome. Kana paine anoda kupiwa namba naadmin, piwa zvako namba naadmin. Sorry kurebesa, ndazotosiyirira. Ndakambowana mumwe ainge aine mwana 1, age yake was 19 years. Ari kutoti ndinoda and I am serious, but ndiri kumutya. Ndiri kuona sekunge aita mudiki, anokwanisa kuzondinetsa mangwana. Vana vangu vane discipline, ndakadzidzisa hunhu.
kuvaudza kuti ava ndiamai zvinenge zvatovharana, uye ndinoda munhu anosapotawo zvishuwo zvemwoyo wangu, must be a friend of me. Handidi mukadzi wekuti kana inini ndinge ndichiedza kusevha tumari kuti tizowana kuti tinge tichiitei kupera kwegore, iwewe wobva wazondibira mari yacho woramba uzobvumira wava kumapurisa. Zvizhinji tichataura. Please admin, kana pakauya anyone anenge achida mupeiwo nhamba dzangu. Vedare ndo nyaya yandakatumidzirwa namukoma vedu. I hope kuti mazvinzwirawo munokwanisa kuuya ndokupaiwo nhamba dzavo. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera idzidziso yandakatumirwa naSamaita. Ngatigarei pasi timbonwira zvimvura tichinzwa Samaita vachitipa dzidziso. Mamuka sei vedare, mamuka sei? Kwakadii kumativi mana kwenyika kwatiri, mishando yedu nekukomborerwa kwedu, mhuri dzedu dzakadii? Mangwanani esvondo kudai nekuchingamidzai nemufaro pachirongwa chedu chatinotsikisirwa namukoma Nash, chiri kutisanganisa semhuri. Vazhinji tanga tisina ukama, asi tiri kuzopedzisira taatone ukama, tabetserana. Ndinokurudzira tiitirane rudo, tiitirane tsitsi. Hakuna munhu akakosha kudarika mumwe, tese ngatikoshesanei. Ndauya nhasi pachirongwa tichida kupindura munhu akabvunza zvichabatsirawo vakawanda. Pana baba avo vane makore 32 vauya seID, vanga vari kubvunza nhau yekuti vanoita madzimai achienda, kazhinji akangoita nhumbobva aenda, akangoita nhumbobva aenda. Kazhinji vanhu vakadaro vane zvinhu zvavanosangana nazvo. Chekutanga, nekuti pane zvimwe zvandisina kunzwa kana kudzidza kana kuverenga patuma nhau yake kuti tikwanise kunge tichiziva pano. Muchaona kuti kazhinji kune mashave anodariso anoita kuti munhu asakwanise kugara nemudzimai kana kuti kugara nemurume. Shave rekutanga ishave redona, shave redona. Asi redona kazhinji rinogona kutozopedzera rashaisa futi kana nemwana wese. Kechipiri, munhu iye anenge akaroora kana kurodzwa kuchikwambo kana kuti kungozi. Chechitatu, anenge akashinhirwa, akavengwa, akaiswa shave rembwa, akaisa shave rembwa, akaiswa shave rembwa. Saka ndichapatsanura mashave ari ese iwaya. Rekutanga ishave redona. Muchaona kuti muupenyu tichasangana nemumwe murume wekuti anenge ari smart zvakanyanyisa kana kuti akashambidzika zvakanyanyisa kubva panyama yake, paanogara, achisema nyangwe nezvekudya. Munhu iye tichaona kuti anenge aine shave rinonzi redona. Kana tichiti shave redona tiri kureva kuti ane shave reusmart, saka maari makatokwana nezvese. Nekuti murume by nature akagadzirwa ari munhu asinganyanyi zvimiririra zvakanyanyisa pasmart. Yes, kugeza anofanira kunge ari munhu anogeza. Hatizodi kuti murume aregedze kugeza, but kuzvimirira kunyatsorongeka pasmart, kuti ndaisa mumba chakati, ndosaka chinzi anokwana chete kana achinge ane munhu wechikadzi. As long ari wega kuti anyatsokwanisa kurongeka kuti icho ndaisa panzvimbo, icho ndaisa panzvimbo, mumba matokorobwa, mashainiswa, kutotenga ukobhura kudii. Kuvarume zvishoma ende hazvina kunyanyotekeshera, asi kuvakadzi
ndokwatinotarisira chiitiko chakadaro. Saka kana murume adaro, ko reason yekuchiroora ndei? Kana abika anonyatsokanga zvekukanga zviyazvi. Saka reason yekuchiroora hapana, anenge aine shave redona rinenge richida kuti rigadzirwe riturunurwe paari kuti akwanise kugadzikanawo nemudzimai. Ndoita repiri randataura kuti anenge akaiswa mukadzi wechikwambo kana kuti wengozi. Zvazvinoita vanhu kana kuti vabereki kana kuti vemusha zhinji zvinowanzoitwa kunherera. Munhu anonoromba chikwambo chake pamwe anenge akapiwa chikwambo chechirume kana chechikadzi, opiwa mhiko yekuti asi pamhuri yako pane mumwe chete asingazoroora achanga achichengetana nechikwambo ichocho, zita rako dzimwe dzenguva rorevererwa, otozopedzisira wakuona kuti ndiwe waakuita se waakuchengetana nezvakadaro. Saka kuti uchiwanisa kunge uchigarisana nemunhu iwe une mumwe mukadzi kudhara, unongoziva kuti sekuziva kwamunoita nazukuru, hakuna murume kana mukadzi anoda kugara pabarika. Saka chese chawaita munhu iye anotofuswa kuti aende, iwe usara uri wega zvako uchifadzana nemudzimai wako womuchato wawakapiwa kumweya. Zvese izvozvozvo zvichaita sei zvinogadzirika. Ndangobata pamwe chete ngozi nechikwambo zvinongoshanda zvakada kufanana. Ndochipedzisa shave rembwa. Uyu anenge akashinhirirwa kuti akachiviwa, ogadzikwa shave ratingati rembwa. Shave rembwa ishave rinoda kurara pese pese, risingazive, risingaseme, risina mugano, rekuti waona wese unoda kupinda naye mumachira, waona wese unoda kupinda naye mumachira, waona wese unoda kurara naye. Iro rinopedza raraita kuti munhu atuti vakadzi asi asingagari navo, nekuti imbwa uchaona kuti inofamba kana kutoti 5 kilometers kunovata ikoko neimwe imbwa yodzoka zvaye kumba. Ikoko uchiminzi kwasiiwa vana enda ichengeta idii, yotozvikanganwa. Kazhinji zhinji uchaona kuti vanhu vanodaro havachengete vana. Kana wakaita vakadzi vanongoita vana vachinodhamba kuna amai, wodzoka woita mumwe achinodhamba kuna amai. Kana ari murume anongonomitisa kuti abvunzwe kuti vana vari kupi, kana kutoti mumwe tichitoresa kamwana birthday inotoita hondo chaiyo, nekuti anenge aine shave rembwa. Ndo kamiriro kakaita nhau idzodzo. Saka asi dzinogadziriswa hadzo, haisiri nyaya inoita sei inonyanyotambudza. Zvinogadziriswa zvadzo, dzinogadziriswa zvadzo. Ndaichikurudzira kuti pane yandakatanga kutaura pakutanga, nayo yandakatanga kukurukura nayo zvipano, yebute iye nemvuri. Vanhu ivavo ngavambogeza nezvakadaro. Kana vachinge vageza, vamwe vacho vakasununguka, kana ndiri furiwo vanondibata. Kana vachinge vandibata, tokurukura, togadzirana, mumwe nemumwe oitirwa zvakanaka. Munhu vaka mhuri inosimba, munhu oitirwa zvakanaka. Ndatenda muve nezuva rakanaka vazukuru. Vanoenda kumakereke, endai munonamata Mwari wenyu. Vari kugarawo pamba, mufadzane nemhuri yenyu. Sunday itorei family day, zuva rekuregererana, zuva rekufara nemhuri. Muitirwe zvakanaka. Vedare ndo mamessages andadzoka ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.